kuita bonde. Sumuka tonochita zvamuchita. Sumuka. Kana ndakangotanga kutarisa gumbo so eh. Bwino. Eh. Bwino. Eh? Eh, ita. Ita ita. Saka amaini vanogona kutonzwa kuda izvi zvichibvi tiri muno. Eh, ndizvozvo. Ah, mushonga wacho unogara pai? Mushonga unogara nawo kumba. Sei makachuza amainini? Chigara chipasi taona gumbo chitamba. Gara. Sei makachuza amainini guru vese nevakadzi? Ndozvinoda mushonga wacho ukati anzi ndosangana naamainini. Saka kudai munini anga asina kuroora maiita sei? Ah, ipapo ndisingazive kuti paitika paifamba sei. Iwe ukuzati una mhosva. Iwe uziva kuti une mhosva here? Ya mhosva ndiro yandinayo. Imi papa musangasangana feya feya nawo kana zva usiku. Iwe unoita kurara nawo zvekuti Pakuyamba akayamba achita achita zva usiku. Kumalizira kuita feya feya nawo. Hanzi iwe wakatanga uchiita zveusiku but une nguva dzaunotorara nawo feya feya. Eh, ndizvozvo. Ndizvozvo ndakazenge ndatobata demo ndakuda kutovarova kuma nedemo chaichero. Munoto Mushure munge madzimai vazoenda kumasowe vaporofita zvavakaporofita vakaudzwa madzimai ava havana kuda vakada kundivanzira vanzira but vakazondiudza chokwadi ndozvikuitika kune kune mukoma wenyu akundicha gondwaturuka ndobva ndati mukoma ichokwadi here chamuita tsanangura imbobvisai zita rekuti gondo waturika tsanangura zvaaitsanangura zvaakaudzwa kumasowe akanzi chii akanzi ndaona imimi mukushandiswa chi namukoma Eh. Mukushandiswa namukoma, mukushandiswa kwamukuita, mukushandiswa negondo watora. Eh. Mukushandiswa. Saka ini ndakazosvika mukubata demo. Eh. Ndakada kutema mukoma. Makaenda kwavari muchiti chipa makaenda kuvatema nedemo. Katu. Ndichida kuvatema ndichiti ndakadhakwa so. Eh. Ndoda kuvatema because inini ndikasvika kumba hapana hapana mukoma. Zvamunoziva hapana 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 chandomboita kumadzimai angu aya. Eh, basa rangu inini ndotongomwa musombo zvekuti ha kana ndikada kutomwa musombo ndikatodhakwa ndakutotanga kutovava ndinge ndakutovavira futi ivava nemhosva dzake idzodzo saka madzimai ndovakasati handichi uku kuna sekuru Ndoti nini ndaitotiwo kana zvizviye ndakarara zviye ndaigona kungomuka neurume zviye Zvinoti rimwe zuva murume akatozosvika pakundiona ndichitopukuta mvura iye akatoshamisika kuti chirudzii. Ndanzwa sekuru vachiti- Pandakazobuda pachena kumuudza kuti sto ndizvino kugara zvichiitika. Kutorota bamukuru achitouyawo. Ndakarara. Iwe. Kuti kana kutorara cheko handitora ndakatarisa nemurume wangu. Kutora ndakatotarisa kuside. Iwe asi wewe munoda kumfuna uone. Murume wako unomuda here kana taiwa? Ani murume wangu ndomude. Ko ah sei uchifarira? Sei uchifarira bamukuru? Hamene zvinongoitika zvekuti ndikangotarisa murume wangu soka kana tiri mumba ndinongonzwa kubhekana nasi ndakafunga bamukuru soka ndinongonzwa kuvafarira. Sekuru. Ndizoti zvii zvinoitika. Bwino le. Wangu ndakarara nabamukuru avo sangu. Ndiregerere une zvandakaita. Ukubva tani wewe? Ndikubva sei moyo wako? Sekuru hazvinzwisisiki nyaya imanzwisisiki. Kuti munge matorigadzirisawo sekuru. Iwewe Kubatsirika. Hai. iwewe ungazi kumfuna one. Iwe mukadzi Mukadzi unomuda sekuru but nyaya hainzwisisike. Hainzwisisiki. Udanishire tani wewe? Ndoti sekuru waite sei? Uyakuza chadiri ndabombolewa na na, na bamkuru kusango. Uyakuudza zveshuwa kuti ndakarara. Kanengo pavana yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Wawega. Imwe midzi inonetsa Wabwera Wawega. Ndaona amainini wangu. Munin'ina wangu ndiye asina kumbouya. Akaenda kubasa. Akaenda kupi? Haana kumbouya, akaenda kubasa akatombofona yanzi ari muroad ari kuuya. Saka haasati asvika. Ngandinyemonya yangu. Iwe. Yo. Iwe msikana. Yo mzukuru. Ika mwana una pasi pako hapo, ika mwana hapa. Mwana unobva kugara pasi. Apa mafamba tani mseo? Mafamba sei muroad? Tafamba zvakanaka. Tafamba zvakanaka. Alipo kukonza pamwe? Haana kukukonza? Aiwa hapana. Alipo kukombora futi? Hamuna kurara mese? Aiwa hatina. Ura chadini ndiyangani sasa? Kutaura chokwadi. Eh. Ura chadini wewe? Kutaura chokwadi. Ah, kutaura chokwadi. Iwe. Iwewe. Murabashu. Iwe muzukuru. Iwe utani wadi kunokombora kunza. Sei wanga usingadanani nevanhu kunze? Unganyenge mukadzi womunin'ina. Sei uchidanana nemukadzi womunin'ina? Zvichida. Eh, ndo zvaitoitika. Matusi akagwera nawo. Musoja musoja abwera na futi yacho. Zvinhu zvombo zvako zvaishandiswa. Sasa tidode. Ndira nazvo. Tipase. Unza zvombo zvako zvaishandiswa. Ichi chashanda chakati. Ichi chashanda chakati utuze. Zvako kuti zvaishanda chii, ichi chashanda chii. Mambo akakuchidzira uda pamfumu wakafika chirewa. Wakasvika kwamambo wakataura. Eh, ndakasvika nditaura. Akatani mambo. Wakati chii? Anzi ndobvisa ndofanira kubvisa mombe 2 dzekushora musha kwandakaita. Iwe akataura chadidi? Iwe chokwadi. Eh, chokwadi akataura. Ini makapambana ngangasi namwe. Imi makarara kangani mese? Katu. Kuponi. Kupi? Kuomba. Kungwacho kuponi. Kungwacho ndiko. Kusango. Ati akatanga kuuza mumwe muntu tiende tikapombana nembani. Akatanga kufimba mumwe kuti ndokuda ndiupi. Iwawa bamkura. Iwo vanhu vamvatani. Iwo bva wati chii? Ndangobvumawo zvangu. Unyaririra. Iwe. Iwewe. Maraini ndopombora ngasi mokara. Muraini maunogara wakarara navanhu vangani? Vakawanda. Uchiita tani kana kupombora? Unoita sei kana waporana navo? Tenga tusi yako bweresa apa tione. Tora zvinhu zvako zvaunoshandisa. Lero. Lero ndini ndiuka nego lero tichaona zvinowandisa popana. Apa kana zvamara zvimwe zviripo pomwe futi. Chenjera kutibudisira nyoka. Kana zotinyenga. Yanyengiwa. Yanyengiwa. Nokuda kuona kwedu. Icho chani ichi? Ichi ichi. Imvura. Iya chani imwe. Imvura. Ezvituna. Unoiona tani maziyo? Unoiona sei mvura? Ezvituna iyi. Ah. Pakafa munhu. Pakafa munhu here? Ndino kana ndine mari. Eh. Ndopasahwira mari. Bwino. Kana ndisina mari panguva Ah. kana mbudzi ndine zvipfuwo zvakawanda. Ah. Ndomupa kana mbudzi wondipa mvura iyi. Ndikasvika ini kwandida kuenda kuno. Inyatso kuibvisa mushe bwino bwino. Bvisa muchipepa mvura. Ione maziyo. Ndichitaurawo. Chenjera kuti rasira mvura ungatipa mamhepo. Ndichipiwa mvura iyi ndobvisa kana mari kana mbudzi ndisina mari ndopiwa mvura iyi. Ndikapiwa mvura iyi pamba pane ndichida kuenda kunoita zvanei ndichiita kurara nemukadzi asiri wangu. Ah, unochita tani? Isa mishonga. Unoita tani wafika wakafika pamkazi Wasvika pamba eh, Pamkazi unochita tani wewe? Unoita sei kana Ndokuti usambodzidzirembo basi. Ndikapinda muyadhi. Ah. Ndotanga kumwaya mvura iyi tendera bhedhuru. Bwino. Kuti warare nge munhu akafa. Bwino. Ini ndobva ndapinda ndobva ndaita basa rangu rani ndichiita. Ko kana muna chalipo? Ko murume wacho kana aripo? Anorara zvekuti hapana chaanombona. Ko mukadzi? Mukadzi Ko mukadzi? anenge achingonzwa feeling yake zvake. Chimwe chacho kupona. Ukedza taura kuti mukadzi anenge achitonzwa kuti ndikurarwa. Eh, achitenga munhu akurota. Ah, anenge achitenge munhu akurota. Eh, ndizvozvo. Imi muchitorowa muchitoita bonde naye. Eh, Uite marounds mangasi? Mune muita kangani? Kana 3. Ka 3. Akadzasiri wakumbwa. Iwe udakuswa. Akadzasiri wakumbwa. Chosa chinzwa. John. Ah. Kero madzi. Chise mvura sero. Mira mira chimbotanga tacho. Chise mvura yemushonga. Muchida chirola. Anata. Angasumudzei muridzi, sumuka. Uchibate chidhafu. Hamuna mazano ndakupa muna muropo komo. Asi aripe basa ngapata. Anzibata, hauna basa because mamhepo ndoyo wakada. Uda mwe, muna pamwe chete. Soisera. Ichi ndo chinhu changu chandoshandisa ichi. Ichi ndo chanoshandisa kurara navakadzi vevanhu usiku. Eh, Saka unozoita sei kana wasvika pane mukadzi wena chichi? ndopfekedzera. Ah, akarara mukadzi. Eh. Iwe wakarara kwa side. Iwewe. Ika ika mazi. Isa mvura. Iwewe. Iwewe. Chaunogenambo chani po. Chaunowana yo benefit yazvo ichii? Chandobhenefita pa hapana. But ndingonyi kubhenefita ngokuti ndarara nemukadzi asiri wangu. But benefit kwandiri hapana. Kana chinochengeta vana vangu hapana. Kunakira, kunakira. Funa kunakirwa basi. Ngoda kunakirwa chezvo. Joy chete. Saka wakarara nemunhu achipa urwere here kumunhu? Hazvina. Iwe apa iwe wabvuma nkhani Nyaya yako wabvuma. Ko watezvera wako uchita tani? Saka kwambo yako chata sei? Ini zvandingaita kwambo yangu handizivi. Iwo ndiwo wachandudza zvekuita. Ndobva ndaita seizvozvo. Asi iwewe Asi iwewe namusikana nemusikana wewe uchimufuna one uchiri kumuda here? Aiwa ndichamu uyu mukadzi wemunin'ina wangu. Yanga ndakatovhiringidza munin'ina wangu parudo rake nemukadzi wake. Apa unzaka atangasi. Eh, Ukuziva kuti achada mukadzi here? pamusana pangu inini. Saka uchachita tani? Saka uchazvigadzirisa sei? Kana ndichiripa ndomuripa. Iwe urambombora Iwe wakamurara nemukadzi wake. Eh. zvinchita Zvingaite. Akatanga kuudza mumwe pambana. Akatanga kuudza kuti akuda mumwe ndiani ba? Inini ndakatanga kumushandisira mushonga. Pamushonga paya ndakazomuudza nemuromo wacho kuti ndakuda iso, ndobva tawirirana. But chekutanga ndakatanga kushandisa Iwe uri kunyara mbonazvo. Iwe hauna kunyarawo nazvo. Ah, Kunyara kwanena muroora. Muroora kumwe. Muroora ka? Pakunyara handina ndangachimuda. Imwe. Chai chachitika kuti iwe utadze kurana mukadzi wako na mwamuna wako. Chii chaitika kuti utadze kurara nemurume wako? Ah, ndikoneka muna ndaingofindana. Wakaona mwe? Wakaona uchi? Kana. Basi ndegera ndakaneta. Musana chiyo togara uchitorwadza. Nekuda kwake. Kuda kwake. Saka iwewe Saka iwewe mwamuna wako tano wamukanga wewe. Saka iwe murume wako siwe muramba wewe. Nekuda kumusana wacho. Anoda kukurwadza. Musana wegara uchirwadza zve. Ndegera ndakaneta nguva dzese. Nekuda kwacho. Nekuda kwake. Iwe uchazviita pamwe zve. Iwe uchazviita futi here? Zvandaya kuno kuna sekuru kukumbira kubatsirwa. Handichazviita futi. Kutenga mukadzi ukara mbona. Ko kuroora mukadzi kuti ugare naye? Ayo ndicharoora izvi ndo zvainditaisa kuroora. Unoita didi? Unoona chokwadi kuti wasiya? Chokwadi ndasiya. Uchina manja? Chiombera kuti. Unoita ndagura. Ndagura sekuru. Handichazviita pomwe. Handichazviita futi. futi. Maita basa kumandisungura. Unoita didi? Unoona chokwadi ka? Alright. Apa ufuna kuita kamozi basi. Anzi dai mutomboita munhu wani tichiona. Tufana kungodziya kuti kana wafika pamoyo unochita tani. Anzi dai timboona kuti ukanosvika pamba unoita sei. Vari munhu mwa. Eh, chimbotesta Vakawana. Ufuna wakapombora manje pesa pombore. Dai kudanana nawo zviso. Usiku mbombora vantu vangasi. Usiku unonorara nawo ngani? Kana 5. Eh. Haunete mbo? Haunete. Ndanishandisa mushonga. Bwino. Ya zvakanaka. Saka dhori pamba pevanhu dhori rinenge rakavharwa maisi kupinda sei? Rinenge rakakiwa kana nemukati vanhu vakarara maisi kupinda sei pamba ipapo? Ndopinda nechero panenge ndada. Kana panopinda loko pamunokira pakagwanza. Ndogona kupinda nepapo. Zvanenge ndamhepo futi. Ifipi kamuti chani mwe. Hori muroyi. Eh. Alright, unotaura. Ndopinda nepese pese. Unotaura usakotaura zvekubombora chete. Saka iwewe ngane kunakizwa. Nyaya yako inosekesa mzukuru. Iwewe Iwewe funa kunyinemba samba pano. dakunyora tsamba panapa. Fika naenda kwa mfumu. Mwende naye kwa mambo. Tsamba iyi. Tsamba iyoyo. Atanidze mama wako. Ashedza mai vako iyo. Na pai wako. Na baba wako. Umwe afana kuti vachabhadhara kwa mfumu. Vachabhadhara kwa mambo. Abhadhara futi kumuyi kwanu. Musha kwenyu futi anofana kubhadhara. Iwe uda kubvunza mbo udaparika nturume udachita tani? Iwe wakaparika varume here? Ah, ndakaparika. Wakaparika? Saka murume ukaizviziva? Saka murume wako aizviziva here? Aiwa anga asingazivi. Akazoziva mai kuno. Eh. Saka iwe pana muntu wadaudza? Iwe pane munhu wakamboudza here usati wauya kwasekuru? Aiwa hapana. Iwe udamanikiziva udalepewa vanhu unoita zvakuwirirana. Wakalepewa here kana makaita zvokuwirirana? Apa takarara tisikatu tikaita zvekuwirirana. Paliwo kulepewa? Aiwa hapana. Uchitobvisa bhurukwa ndiwe wepo ndiwe. Watobvisa hembe ndiwe. Eh. Pitani pa abamkuru. Bamkuru achipinda. Saka mapedza hamuna kuzonyarana zviri. Ah, handina mvunyare. Saka uchiri kuwanda ke? Aiwa iko zvino zvandichawanda. Aiwa kunogotaura. Vafana tongogara vese. Apa mabwera mabwera tani mumuseu. Saka murodhi mako ese. Wezita ndozvakubweresa. Waizviziva here ndozvakuya nazvo? Ah, hamuna chine mboziva kuti akuya nezvinhu zvakadaro. Pamakabva kuno kune murume wenyu makanotaura maitaurirana? Ah, nemurume handisina kutombotaudzana. Patikangobva kuno kupa yakasvikira kubuda. Akatawa. Akatiza. Akatiza. Sakugara nani ko? Sakugara nani? Apa ndogara ndega. Ko mwana mumuchengeta sei? Anongoita zvongokiwa kiwa kuenda kubasa. Ko ah akupa kudini? Kutumira mari. Ava vatomboshanda vanongodhakwa. Bwino. Ngavatsudzuke vakumera vamosi basi kuti amalize tanga kumenya ntchito. Vatokoloshi ngabwere. Okay, Tokoloshi. Sekutokumbira kumbogara ndoda kuenda kumbari. Ana newe usende kumbari. Saka ngatimbogara sekuru ndaremera. Chibuda Kuda Ndapiwa mishonga yako yekuti usiye kuroya hatiti mwanyora mutengere utengereza. Itsenza tokoloshi abwere. Tumazi. Taniza vantu vatokoloshi basi ku Botswana abwera. Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva une mwana wakanengo anorapa zvinewo mari kanengo uyorapa vana kanengo arapa vana kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengo vanoda mabasa kanengo vandeswa nevana kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza vaneswa nevaroyi kanengo vanobvisa zvikwambo zvese ka nanga kuna kanengo oyo vanowanikwa muzimbabwe usazoti hauna kuzwa kanengo rapa vana kanengo rapa vana oyo mudzimu ndiringe wakaunza nhume yako kanengo mudzimu ndiringe anochera chirumidzi yaunoda mudzimu ndiringe kanengo anobata basa mudzimu ndiringe kanengo irapahana kanengo arapahana yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengo.